Maya, unaoroa zvese zviri correct. Ndimani fire? Yeah, mine PTK. Gunhill record producer. Ndim Gunhill record producer. Yeah. Saka makazvitanga rini kwese? 2008. 2008. Oh. Saka muri kurekodha nani nhasi? Asi kurekodha Kilati. Ndifunga pane Wedzera rakasara kusenza murungono. Handiti ka? Saka vasimbise kuti ndini Kilati PTK akarekodha song yanhingi inonakidza. Okay. PTK. Yes, it's okay. Okay, ndini PTK ndakarekodha Kiki at Rhythm. Rakafikwa na Soldier Love, Selo Culture, Kilati, Shinzo Man. I forgot the artist. Yeah. How master Kev Man. Wakawanda. Yeah. Imwe futi rhythm yamakarekodha. Final battle. Yeah, ndakaimbwa ndini uya we. Ndini uya. Funga pana Kilati, Say Colors, Smiley, Young Spin, Magribhi. Kilati wakawandisa. Saka zvikubhadhara ere fana? Akubhadhara pachinenyeso but mawekisi arikufamba. Mawekisi arikufamba. Kuti akada kuti sezvo muri mukuproducer munoziva kuti anonzi maroyalties. Makaregister company. Saka zvinofanira kubhadhara. Aiwa zvinofanira kubhadhara but funga kunyasoita so zvoitika kuno. Because kapa maroyalties apa munoziva chinoitika fire. Kuna anonzi ana King James wekujamaica, nana Bobby Digital, nana Fatis Barrel. Sometimes munhu akarekodha munofanira kumusainisa contract. Akaita show akaimba song yamakarekodha munofanira kuwana percentage. Muri kusainisa vanhu macontract, makaita here zvemacontracts kana mungorekodha? Ndingokutipira. Because muri kuona zvinoitika ka munhu anoenda kana kuUK handitika oimba marecords amakarekodha imi hamusi kupiwa percentage yerekodi iyo yamakarekodha. Munopiwa mari panoperforma maartist. Saka izvozvo ndo zvinofanira kuchinja izvozvo. But manje iwo anomira paside pemufana wako mheni uri kuita sei? Iye uya kunoku kani? Usangodaidza munhu kachikeni kake kari kumashure kwako. Hauna mogo? Uri kuzinzwisisa fire? Munofanira kunge muchiwirirana. Ina anomira paside paproducer wako. Ndapinda mustudio. Ndakutoenda. Yakutopera bhatiri. Mai manje kamagetsi anoenda futi. Mira kana 1 minute iyo wakufunga sehuku manje. Just because uri ambassador yechicken inu. Dzoka kuno kumene. Haasi kubhadharwa. Aiwa, because muri kuona ka handiti kapopo kanako kachicken kakumusana ko. Ndo zvaakuita kuti akapedza achiti clack clack clack. Clack handisi. But munoziva zveshuwa aune serious note. Fire munofanira kunge muchibhadharwa. Artist akaimba song anofanira kuuya sokuona iwo. Apiwa kana waya rake akakuona kana $5 zvinenge zvino. Because anenge ana manager weziva. Pane percentage yamunofanira kupiwa. Because mabasa amuri kuita kayo, especially kune vanhu kunze kwenyika. Muri kuvazivisa zvimwe zvinhu zvavasati vamboziva. Maiziya. Kuti tikwaramba tiri palevel yatiri. Mukuzvinzwa fire? Munoona vanhu vakaita fangesana Webster Shamu. That guy is very interested in music. Because Zimdancehall yakuteerwa nemadhara. Handiti. Nokuti mungoramba muchifamba nemapata soka azviite waiziya. Ndikuziva kuti hausati wageza uri pamba. Nokafanira kuti every time pandokuona unofanira kunge uri malevels. Waiziya?
ayo zvinhu ngazvibhadhari aiwa on a serious note ngazvibhadhari handitika ukuona chiri kunetsa vanhu vari kuuk kwanana canada vanana australia vari kunakidzwa nemi but hamusi kubhadhara iri bofire but garai maziva kuti tsvagai munhu kana anodhila sezvo muri muproducer wacho mbonobvunza vanana metro studios kuti vanozviita sei kuti zvinobhadhara sei because in the long run ka munofa sembwa aiwa munofa sembwa sokuti ivo vana vako vanenge vakuzonzi baba vako ndo vakarekodha but mwana wacho haasi kuenda kuchikoro uri kubata munyari wacho unogona kuita accident apa mangwana zviita nemusic yako zvaenda saka ndichavazotora music ndotumirani kana ijeri munyatsoisa dzese ndobvumidzwa kudzifambisa tine mwe musikana anonzi lady beam akayozotiona unomuziva anonzi lady beamer akayomaraini lady beamer ari kuda macontacts emaartist ada kukwanisa kubatsirawo maartist kunzwa kana vanenge kunzi achiva advertise achiva manager achibuda kunze kwenyika ona because anoridza painternet radio yekuuk waiziya saka kana ane madirect link ekuno ekuti song yakabuda woita number 1 kuiridza zvinomupawo power zvafanira kuti iwo unopa templeman song yako nyowani iye anoita pawo ukapawo etatoni anoitawo pawo waiziya kuti handi ndatanga kuiridza anomboiwila paredio zvava zvanakidza wazviona iye anenge achitodada kuti ndini first munhu kuiridza rekodi paredio waiziya saka munhu iye ari kuda kuita zvekumaneja maartist matondekanga chimoko futi mira ndikafona ari kuuk anga ari kuno kumai manje akadzokera ane 2 weeks adzokera pane kaunga musikana futi ndokona kafonera mai manje mandipedze video ndokumumufonera maita bo message crossfire okufuta asikazive podcast anoputa manje widi chocho chindudu cho vanhu vari foneni vakutochionera panhingi havachada icho anoita 2 weeks anacho icho koi 10 dombi kaka star 10 dombi star ka not plastic azviona 10 cents kana 10 cents oh muda uchibatidza but manje lady beamer havati zvemadrugs manje inoti chine nyaya iyo because aichemanzi vanhu vengoma vanhu vezedzi vakomana vanhu vekugete vari kubuta mbanje saka madrugs haana kuipa zvaunozoita nawo kana wamaruva kongoma munorwa brongo kana kuti makamira mazuva takabodzirova zvedu but hange zvatakabira takamira hachata zvaunyanyostika too much kana wakadzorwa ngoma chichinoitika haunozostika zvoudhumoa ngoma unostika unoonodhumoa titadzwa sezvamochita but anyways mandimufonere kangu kakabhebhi kacho ndikataurire mutaure nako kari padhuze kanogara kwaeglen kamwe kemuno hamene karuda kuita zvichipromota ega hatinawo kuti ana mostafu anani vese towana panapo yaibo tokasatokwasa forward tichinomberi takabatana kukabhebhika
Saka anonzani stara. Anonzi Kelly. Kendi. Okay. Ayeskira vanotobata kuti mageto etsakawanda. But uyu ndio munomu manje. But wekuko ndichataura naye. Uyu ndio muno. Uyu ndio munomu. Aiwa sayeskira vanodinga ndasachosvika kumageto. Vamwe anochikaga kusvika kugeto ize. Ndopavanenge vachisarira mari kuno mune vapana vanobata ngoma dzakawanda. But manje noda vachiranga asina links amwe kuti aende kumberi. Saka singasungurwa ngoma manje. Vanhu vaita sevavo vana sister ndo vatoda padhuze. Let be manje amutaurira.